Zvino zviya zvatotanga muri yeZimbabwe ndiri kusangana nenyaya iko zvinezvi kuona zvakudai soka. Ndiziva kuti chichi chauda kuitika. But kana uchingotondiona ini ndatoya because ndandite zvemafanizi ndandisikuita zvekutamba nekuti ndakuya panapo notsvaga shamwari saka nditambe nemi. But chakakosha ndechekuti chingozivisana kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini ndo zvinokwanisa kutibatanidza izvozvo. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Tino Machakaire ari pama1 ndo nyaya iri kubuda word in the street. Ma streets ndo zvaari kutaura iko zvinezvi pari kunzi his career is hanging in the balance. Dr. Axi is not having it. Vapenga doc vakarova madziro hanzi wazvitaurire in public kuti kuma hospital hakuna chiriko kunze korufu. Zvakaoma, mutsvagirei basa guys. Ndo nyaya iri kubuda muma streets iko zvinezvi pari kunzi Tino Machakaire asangana nazvo. Asangana namai vaya vasinganzwisise. Unozati kudhara time boti amai Grace Mugabe ndo vasinganzwisise. But this time type ya mai varipo ava vanotori mawanja. Ndinonzwa nyaya dzakawanda pamusoro pemhomes iyoyi. Pakuti unongonzwa kuti kune vamwe vanhu vanoita basa rekuti vanobuda vachicriticize president, vanobuda vachidididi president. Kunozongonobatwa ndakangonzwa kuti kunongosanganwa nezvikomana. Zvonzi baba vari kutukwa imimi muripo. Iwewe basa rako uripo iwewe. Baba vachitukwa. Zvinhu zvakaita seizvozvo tiri kungozvinzwa mariports anenge achingotanaona achingobuda rumors machinchi imomomo. Takatonzwa kuti ndo vakatochibata kuti handisi kuziva kuti ipapa pachaitwa sei kana kuti munoionawo senyaya iyo. But ndiri kungoti yatinoda Machakaire iyaya iri kunetsa because ndakazoona deputy minister akuya kupindurawo zvake. Minister of Negrikin on their social medias vakatanga kuresponda. Kuparliament hanzi vanhu vepasocial media chete vanongota basa rekungotaura izvozvo. Hatisati takamboona any patient yakauya ikataura kuti zvoni hatisi kufara nehealth system, hatisi kufara nehealth care. Saka pari kunzi vanhu venyu vemasocial media ivavo ndo vari kutaura izvozvo. Isusu kuno kuti tiripo I don't know kuti kana takungonzi isusu ndisu tega tiri kungodaro. But isusu tinoswera nemastreets tinotaura nezvine zvitaurwa nevanhu. Tinoziva mashoko ese anobuda mumuromo mevanhu. Takasiyana nana ZBC vekuti they don't even know kuti maZimbabweans vari kurarama sei, vari kudyei, vari kuita sei. But isusu we know all those things. We know my struggles anenge achifesa vanhu in the ghetto. That's why we are the voice of the voiceless. Chese chinoita kutaurwa nevanhu. That's why muchikwanisa kutonzwa mavoices evanhu vacho vachitogunun'una vega direct panapa. Zvinhu zvekuti hazvikwanisi kuitwa kana naanani zvavo. But panapa tisinochizviita. Saka I don't know kuti why vari kuzoti social media. Because vanhu vakakwanisa kubuda vakaenda kuma offices ikoko, I'm sure hakuna minister wavanosvika vachisangana nayo. Because those ministers they think kuti vari pamudenga life yavo itori better than maZimbabwean. They think kuti they are more superior, they are more Zimbabwean than others. That's why kusina munhu anokwanisa kuzoenda achinoripota ikoko. And Zimbabwe is a different country. Dai yanga South Africa or imwe nyika yekuti vanongobatana voti let's demonstrate kuti tikwanise kuvanzwisa, kuvaudza kuti hazvisi kufamba kuzvipatara. But I don't know why maministers vari kupaisa kudzungaira. But nyaya iyo iri kunzi iri kupindirwa naDr. Amai. Ndikati Dr. Amai musazofunga Amai Mugabe. Vato Dr. Futika hanzi vari kunzi Dr. Axi. Saka pari kupisa. Ndandozanga kuti ndingokuonesa yani tisina zvakawanda zvokunyautaura pamusoro penyaya iyo yamadzadiwa. Ngoti zvakakosha kuti tingozivisana kuti mumwe munhu anogona kungari pama1 kana akuzoya kutsvagawo basa kumashofe kuma-truck driver. Please muitirewo plan Tino uye wacho adzoka ateerere studio 7 nevamwe zvake kana kuti munenge maakuita seko. Amen. Kana kuma-construction ikoko zvinogona kubatsira futi because pakashata situation yakadai so yikai atori ma1 chaicho atasangana nawo ari kutaurika panapa. So regeza ndingogara ndakuzivisa vari muSouth Africa kana waregistrwa company yako usina work permit kana study permit, pane vanonzi education research. Mukoma Owen ndo vanhu mukuru wayo ende ndo vandichatoisa nhamba dzavo ve-education research. Company hombe inoregistera vanhu macompany yobva ikuvhurira FNB business account. Ende kana uchida kuitirwa zvemabookkeeping vanokuitira. Vanotoita zvinhu zvakawandisa zvokutoti kana mune time yaisai kuvhizita pamawebsite avo ironingirikini yavo iyo dzamuri kuona idzo email iyo munokwanisa kutoningirikina. Kana uchida futi unogona kunditi chimbondiudzawo nezve-education research ndikwanisa kuisira futi mamwe maflyers avo wonyatsoona zvinhu zvimwe zvavanoita unoona kuona chinobatsirika. But for now zvandiri kunyanya kuda kuti mazimba muite mumbonoregister macompany movhurirwa ma-FNB business account muzokwanisa kuonawo matenda like zviri kuitwa nevamwe. But handasi handisida kupedza nguva. Kune vanhu vakawanda vasenda maaudios avo da kukunzwisai muzondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya dzinenge dzichitaurika ipapapo. Kana muchinge mazodawo kutaurawo something
namba idzodzo adzimbofedza ka disappointa munongo senda enyu papa ndo vana ma player pa channel. Hakuna munhu asichiri chigevenga, mumwe nomwe chigevenga. Zvimwe zvinhu mukaona takanyara musaona soteka pusa. Chero mune pfuti dzenyu munosvikira panguva yekuneta moti moda kuzorora kana moda kurara. Tochikubatirai ipapo netotegara takakutagetai. Ende zvinhu zvikuru zviri kuitika ndezvokuti kubva chatakakura isati tizivi kunakirwa nenyika yeZimbabwe. Hatiziviwo kushanda munyika yeZimbabwe. Mari inongodliwa nemwe mbavha. Ini ndoda kuudzai chokwadi. Zvese zvamoita izvo ndokuudzai muZimbabwe muchakala. MuZimbabwe ndikubudzei nhema. Gore rino hariperi musina tikahondo. Kana Mnangagwa asina kustepa down akabva nezvigananda zvake. Ndokuudzai muZimbabwe muri kugwiwa. Muri kugwiwa zvokurevesa. Isino kupira kuti mumbobva kupindepo kana vamwe kana vana Chiwenga kana vanani kana vana Chamisa vapinde batishandirepo nyika yevevo right. Moti ngatungamirirwa nebofu rina masanction muinde pinaro. Hakuna kwatoinda. Kungoshungurudzwa chete nogara chingochemedzwa. Tsana ndichikumbira kuti kana vachitinzwa vakateerera ndachikumbira kuti Mnangagwa ngabve aende kunogara pasi kupindevo vamwe vanogonawo kuita kuti vasumudzire nyika makomba, nyika haina chayo. Muzvipatara muna mishonga, vanhu vose vari kutambura. Vabereki vedu havakaorekana even mari ipo dzongoti vakokora vongotivo vaibikira masoja magandanga nguva yehondo. Still zvese zvakadhakwa. Dzimwe nyika dzinobata vadhara navachemberi nenzira dzakanaka, but still imwe munongoramba muchingodzvanya, muchidya, muchidla, muchiguta, isu chifa nenhamo. Ndokuudzai varume, muchachemewa muZimbabwe. Ende kamuri imwe zvimasaiwo nezvimaseidhi nezvimaporisa izvi. Imwe munotumwa, imwe muchizviita mhuka dzehurumende. Rimwe zuva muchakaura. Tinokuzivai kwese kwamogara. Ende vese vakabata nyoka yemabhunu vaya. Ende iniseni hangunodo kuzivai. Tichasangana one day. Ende tichakuradzai kuti nesu hatamira musha. Munoona kuti mukagara muchizadza matumbu enyu muchidla muchiguta, munoona kuti imwe ndimwe vanhu kudarika vamwe vanhu. Ava vamwe vanhu vose havana nebasa. Imwe nekuti kwai mune pfuti. Mnangagwa da kubudza. Mnangagwa ndogona kumubvisa pachedu tisina pfuti yakabata matanda. Ndoda kubudza, uchazvibona kuti haudi una vanhu. Uchamabona namasoja ako achiita kutarira divi. Aitipindai munomubvisa. Tichikubvisa by force isu vepofu. Haungakundi pofu ndachiudza Mnangagwa. Isi takawandisa kudarika masoja ako kana maporisa. Chinhu chandida kuudzana sicho kuti muporisa umwe noumwe anokawadha munhu wepofu. Vese maporisa vaivo kusunga vanhu that day. Mese tinoziva kwamugara. Ende mungodoziva kuti kuchipinda imwe hurumende maporisa enyu ose aripererwa nebasa ende ari kupinda mujere. Vese nezvigananda zvavo. Ende ndoda kuudzai musada kutijairira tisi vana vamai venyu. Tichasangana one day. Hariko richishungurudzwa isu navanhu vatoziva kuti vakaona nyika yedu yeZimbabwe yakanaka. Vava kuda kumora kuti vakawadhe vamwe vanhu vasasangana neuchino mukaka. Moda tife chingotambura. But one day tichasangana. Ende chikuru chandoda kuudza ndechokuti Mwari asi benzi, Mwari asi munhu wani. Ende muchafa mamwe mafiro anogwadza okuti vanhu muchava vachiti munhu avurawe. Ende ichasvikira mupanguva yekuti tida kuti tiurayane, wafa. Hakuna un'enga umwe. Choshungurudzika kusvika rini nemwe vanhu vachembera vava namavhudzi achena nezasi. Chamukona muchitambudzira chii? Aini fokofa ndakada basa nemwe mani nandikunyengereri. Makatitambudza mani chii chatakativo tabenefita munyika yedu. Munoita basa kubva Mozambique muchiva muchozvitambudza. Wai muno utsinye kusvika pakadai so. Mnangagwa enda kwenyu mani isati mbokudi nda uchikuudza chokwadi. Inda kwenyu, inda kwawakabva. Ndoda kuisa rimwe shoko ndichikumbira izvozvi kuna General Comrade Chiwenga. Tachikumbira mundara kwamuri imwe. Tibvisireivo munhu uyo wamakaisa mundara. Tokumbira tibvisirei uyo munhu abve pachituro. 2028 kure munopera vakomanda kuudzai neslow poisons anobva nadzo Russia. Tokumbira rubetsero kubva kwamuri. Chigevenga ngachibve nguva ichipo. Chisungwe kana even chisungwa chipinde mujere kana atoregwe zvinhu zvose zvakapamba zvehurumende. Zviinde kuvanhu. Muzvipatara muna mishonga vanhu vari kutambura, vanhu vanoita maexendi, vanosungwa makumbo namakadhi box. Moona zvichiita here izvozvo? Please tachikukumbirai Mr. General nokuzvininipisa kwamuri mukuru wedu. Tokumbira kuti mutibatirevo iyo mhene ibve nezvigananda zvayo vapinde mujere. Imwe mumbotonga kana timupe nkomana nyika ende mumaoko avanhu. Ndozvatachikumbira kwamuri.